Zvekuti ndakarwadziwa kunyanya mai vake vapererwa. Ndikutoona kuti pfungwa dzake dzatodzikira nekuda kwekuzoparara kwaita uko. Nekuti akamusenzera chikoro ndiye, akamusenzera university ndiye, nhasi anga achimurapisa ndiye, nhasi mubva Ruth ati nzvenga. Ndinongoti Mwari aita kuda kwake. Ruth mwana munin'ina wangu, zvichida kuti mwana wangu. Chii chamungade kutaura pamusoro peupenyu nerufu rwaRuth? Akangorwadziwa kuti Ruth mwana aiteerera, mwana aenda kuchikoro achipasa, hana klasi yakadzokorora kubva form 1 up to form 4, form 4 up to form 6, form 6 up to university 3 years dzake. Aingowa mwana aishingirira achida upenyu hwakanaka. Urwere hwakabatwa achiita sekunge kunzi BP tikafunga kuti BP. Hatina kuzozwa kuti hwava kunzi BP riri kukonzerwa nemakidney failure. Aiwa, ndakarwadziwa nekuda kwaRuth. Taifunga kuti urwere hunorapwa achipona, taifunga kuti urwere hunorapwa achirarama, asi hatina kuziva kuti achafamba neurwere uhu kusvika Mwari wake wamutora. Zvekuti ndakarwadziwa kunyanya mai vake vapererwa. Ndikutoona kuti pfungwa dzake dzatodzikira nekuda kwekuzoparara kwaita uko. Nekuti akamusenzera chikoro ndiye, akamusenzera university ndiye, nhasi anga achimurapisa ndiye, nhasi mubva Ruth ati nzvenga. Ndinongoti Mwari aita kuda kwake. Akaberekwa vari 1, baba wake mubva wazoshaya. Zvichireva kuti mai izai ravo regono raenda. Tanga riri zai ravo rekuti chese chavanoda nechavanoronga ndiye mwana wangu achisherana naye. Tiri kuona isusu kuti nyika yose yeZimbabwe yakaita mubatira pamwe pavakadzwa urwere hwaRuth. Chii chamuri kuda kutaura kune vanhu vari kunze uko vakanga vachiisawo ruoko paurwere hwaRuth? Tinongotenda kune vese vakatibetsera, vekuchikoro kwake, vekuchechi kwake neshamwari dzake. Asi Mwari aita kuda kwake. Handina chimwe chandinotaura, asi ndinongoti Mwari aita kuda kwake. Tisati tazadzikisa chishuwo chemwoyo yedu chati achida kuti Ruth agotibatsira, Ruth agokwidza mbuya yake ndege, Ruth agochengeta mai vake, zvese zvakoniwa. Tinoona kuti isusu vamwe pavanoenda kunovigwa, vamwe vanovigwa vakapfeka nguo chena, vamwe Ruth avigwa akapfeka sei? Handina kunyatsocherechedza ini. Mune rangariro dzamunazvo here kana eni zvinhu zvakamboitika muupenyu hwaRuth zvamunoramba muchimurangarira nazvo zvokuti mukachifunga ichocho nepi chinosvika ipamunhu? Ruth anga asingadi vanhu vanotaura vasinganzwisisani, aibva atikanzela kunyanya pafamily kana kuti pakugarisana, aibva angotikanzela. Totoona kuti zvinhu zvakatonaka, mwana akadzidza, munhu anogona kuurayira kana kukanzela vanhu. Ndarwadziwa kuti mwana wamai angu chaakashandira achienda kusauta nekudzoka chii. What is this result? Achazomuchengeta ndiani? Tiri kurwadziwa, tiri kurwadziwa. Zvinobva pakadzikadzika pemwoyo wangu. Kana ini ndiri kurwadziwa zvinobva pakadzikadzika pasi pemwoyo wangu.